Spin a disc. Baudeso. Onzi ngachite mpianiso. Watosvika izvezvi pazambara pananzi pakrawa ndo panogara Mwari panapa. Unogona kutosvika pakuchererwa uchitogerwa musoro uchifamba uine chitsvimbo chemushenjere. Ini ndinozviziva, ndine hama dziriko izvezvi, vazhinji vacho havatomboda kutaura neni, asi unozviona kuti mamwe machechi ukanyatsoatarisisawo, ukaatarisisa uine shungu, unozviona kuti Satani ane utsinye. I realize the devil is very cruel. Do you know that there are certain churches that attract dandaheads? Have you realized that? Same generation of empty heads. Vanhu vasina chavaiziva kuchikoro vega ndo vanenge vakazara ikoko. Totukavatarisa so. Even kutaura navo unoona wega kuti it's a lost cause. Kana vatomboungana kudairega ivaswere ipapapa. At least havazobata vanhu huro mumabhiriji. Ini ndine hama yakadaro wokuti chero kwaaenda kuchechi ndechitotenda Mwari kuti akatoswera ikoko zviri nani. Dai angowana kukuswera akangomirirawo zvake mazuva ake ndo zvingatomubatsira. Pozi tikamushayiwa ratori dambudziko futi. At least tikanga tiziva kuti Saturday gega anenge akapfunya chisero pakati. Everyone is set and settled. There are certain churches that attract empty heads all in all. Kubva kumukuru wesowe racho kusvikira kune muimbiri vana vemuSamaria vacho vese. Ukavatarisa zviso zvavo so unongoona kuti hai ndo anga ari magroup D kuchikoro iwayo nemaspecial class. Ukadzinzwa ndimi dzacho broken English yega unonyatsoona kuti shungu dzekutaura chirungu dziripo dzakutaurwa dziri chiri mundimi chirungu chachiya. Divine under glory control, Hosanna Jesus inside, holiness forsaken, regimental international, 4x4 Michael. Inyu ventures yamakafuire grade 5. Tokerei kuchikoro mutaure chirungu chiri correct. Ndoda kuchikidzira vanhu kuti muri kutaura ndimi izvo muri kuda kudzidzira chirungu. Maakuisa mweya mutsvene muchirungu. Chinzwai chirungu chacho mabudiro achiri kuita. Kinatsiyo. Hosana mambo. Kusvikira munhu akuzviti madzibaba endi bai. Unonyatsoona kuti idhanda hedhi remhande pamusoro. Kuti endi bai kuti iko ko kudzokera kuchikoro kwenga night school dziri kowana. Zvino munhu akazviti madzibaba endi bai munobatsira muchitangira pano. Tongoti Mwari ngaakubatsire. Ina handikukwanise. Ndakuenda kumba unorara. That's why I said the devil is cruel. Everyone will find the church of their own degeneration.